wese mwana wese zita munorizi vanchatara kuti sei kupedzisera ndidika apa ndotanga kusimbisa masoja ese emuzima gomuno mari kuchanda kuma border nzimbo dzakawanda kuchengetedza inini newe kumhandu kana une something chaunacho chaukudya kana chawana vagurire ndovanhu vacho ndobva ipapo ndoda futi kutenda nekusimbisa mapurisa ese anochengeta Zimbabwe ungavinge mupurisa nhasi asi mangwana nomutsvaka kana vabirwa purisa akanaka saka nokwano something mugurirewo kahandikona was one waku Zimbabwe iwani ndoda kusimbisa futi ku council kunyanya council ya Harare kanzo ichitungiza muno mandinoshandira ndiri muno ramba muchitakura mabhini nekugadzira masuweji kana akufa murikuita basa hombe kwazvo tindwai pasi pano nekupi nekumusoro kudenga kana iwo ukasangana navo vagurirewo kwachi chauri kudya handikatongotiwo tichingowirirana chingogurirewo chi padiki padiki ipapo boss ambassador matsanga vane nyaya yavaita sei yavauya nayo ndofunga tida kutanga kurova mamovie so ndikukumbirawo help kunawo vanoda kusponsor mamuva tuda kunge tichiita kutanga kwemwedzi uno watapinda iwo wa July changa chirova mamuva kati one day saka vane makamera zano vanotemba kuti ayo anotora zvakanyanya vada kushanda na boss Matsanga uyai tishande tese tichitaurirana tichiita chi basa iri kuti riende mberi tine zvakawanda zvatoda kuita ndichichemawo zvine ma actors akati one day ari muno munyika yeZimbabwe ndingangoti ndikuda kuti mese varume nevakadzi vakasununguka kunge muchiita mutambo wemadrama ndofunga dzimwe nyika dziri kubudirira nawo madrama mukatasana Nigeria vabudirira nazvo kunze kwenyika naGhana kupi kuUK filming yakubhadhara ngatimboyewo tibatane tisimudzirane maZimbabwe tisafunge kuti kunze kunei patibatsirane basa riite tizoona kuti kuseri kwacho kunouyei saka sabhosi ambasada Matsanga ndikuti mwana wese uya tibata chibasa tiri kuno kumhiri kwaunyani uko kunotungamirirwaka nachief seke mutema inovazve mofu sakari ipapo futi tisingakanganisi tiri kukontinya musadhibhe kuti mabhosi ari kurova chingoma ari kuimba kangoma dhodza futi arichi ari pari kurova ngoma nabhosi Matsanga vacho sakuti boyzika mukona ngoma idzi musadhibhe kunodzita sei kunodzitsvaga kana uda kudziona dzimwe dzacho dzakarekodhirwa kwaboss dewa Tonview Records kuzvida kana kuzvida ndo zviripo mina fiele usakakana ndikabuda chiri chimedli mani chivhidha zvakabuda nezuro vhidhiyo rakabuda nezuro medli mwana wesaripo dewa ipapo pa YouTube don't forget to subscribe share and comment to usimbisa erichi chitown massive ehe oyo Oh,